Magadi askana. Gatigare Magadi Munhu waMwari. Tell nani. Are we the same relationships? My relationship akaoma. Vasi kubatsika. But kapane vanhu vandiri kuona vakagara vachiita kunge pane mukomana natete varipo. Natete wangu. Ndine mukomana wandadanana naye. Maite. Anga akauya kwatete. Mubva mapanana chi? Nduma. Nduma. Hongu. Iwe wakamupa chi? Ndakamupa sketi yangu, iye akandipa t-shirt yake. Nduma. Hongu. Manzwa here ama2K chinonzi nduma. Nduma kuti kana uine mukomana munopanana nhumbi sechiratidzo chekuti achazondiroora. Nduma. Zvichiriko here? Saka mukomana wachaida kukuroora akazokuroora. Akatotizirawo nemumwe musikana. Iwe ungori ne ndingori nesheti yake. Sikana. Panotoda dictionary kuti uzive kuti murena chii. Tazviwa. Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Nokuti pandiri kuona vakomana vachiita kunge vakauya mulife menyu votokutizai zvisiri kumira zvakanaka. Zviri kutokonzereswa nenduma. Agreement yamakaita iyoyo yekuchinjana nhumbi inobindisa ameno zvazvinoita kunge ma-soul ties, like it's an agreement that you did. Saka ndosanga muri kuona muchiti izvo zvizvi makuti mukadanana futi nemukomana haachatombotaura zvekuroora disappear. Mukadana nemukomana angopedza ndachida kuti akapedza kudya ndazoona kuti azviite disappear aenda. Komana. Ichokwadi Munhu waMwari. Vanozviita vakomana vacho but zviri kutokonzereswa manje neisheti. Ipapapa zvishamise paine mukadzi akaroorwa atori newachi yaX. Ndotaura here? Ndonongedzera here vanhu panapa? Can I do some crazy stuff here? Ndakanzwa izwi richiti ungatizwe nechechi. Mirirai ipapo. Twese twamakapanana. Tungave tumudhori, tungave tuchi, ende munopisa tunhu itoto. Tunokutadzisa zvinhu zvakasiyana siyana. Anonzani ndi K-chaps. Azoimba kutodzoka utore juzi rako. Munhu ngaatore twake. Kana ingave juzi, ingave sheti, chingave chi, usarambe wakabhainda nezvima-agreements zvisina basa. Uye atoroora, uye atone mumwe mukadzi, iwe ungori nesheti chete. Kana paine mukadzi, kana murume ane chinhu chaakabata chemunhu akasiyana nacho, enda unorasa. Nokuti sevhisi inouya yesande ndeyekudhomoka. Zvatakaitirana kare zvakatopfuura. Ngatitangei life nyowani. Mazvinzwa asikana? Ngandokubatsire but shetika usadzorere. Pana nemachisi here? Ndoziva kuti mungade kusamaburitsa zvenyu pano. But machisi unogona kufamba nawo. Ndipei machisi. Ndipei machisi kani. Mechisi, mechisi kurumidzai nayo.
Dakupedzera nyaya yemwana waite zvakanaka. Mechisi kana laita. Apa laita wese. Vana ava vamboburitsa laita. Asi machisi anowanika. Kana pane angofambawo nemachisi zvanhasi chete ndipo. Auya machisi. Rwere mumaoko mukomana. Atora kuofisi. Ngona machisi aya. Waya. Amen munhu waMwari. Tora. Handiri kuona kuti abva mumaoko mangu. Totenda. Ndo andiri kuti unoshandisa kukwenyesa. Kupisa rosheti iroro. Zviva zvapera. Uzvinzwa? Amen. Paunenge uchitopisa sheti iyoyo. Dai zvaiita. Wapedza kupisa sheti iyoyo. Wainge uchitotaura kuti wakandipedzera nguva siyana neni kana paine zvama attachments ngape. Dai zvaitoita. Dota racho waitoritora. Wotorikwiya. Wakabhoekana. Wotonorirasira murukova. Dota iro romedzwa nehove. Dai zvaita watoraura hove iyoyo. Wobva waibika. Wobva waidya futi. Totenda munhu waMwari. Unanogara pasi. Unavasotwa. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T. Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025, by Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese arikukokwa ku Spiritual Spectacles Night kubva nengwa dza 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday, 29 August 2025, tina Prophet T. Freddy by Spiritual Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere, fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.